Ipopa ita kuti vanhu vese vaite hasha. Ipopa sisore kondo pecha kuti vamwe vacho vasare vane ukasha. Maska chakanaka muri Zimbabwe. Yesitona uti taura naSkimbo pasore kondo TV. Nasi munau zedu change kupa nyaya dzakasiyana. Soja Love. Uyu muimba ndikakamoterwa nazo mugore rino. Muvhikira pfuura muimba ngari kuchechwa magaya. Uyu achitaro kuti haasi kunzwa zvakanaka nekuda kwekwanisa madrugs anga kusvika pakupunza mudziyo. Zvino mazuva apfuura muimbi ndopakati akwenda kushow kadoma. Akuita tsaona. Izvi zvakakonzera kuti pakware vanhu vaviri. Iye anonyanya kuita injari yakanyanya. Chibaba ndechambochisa mumunamato yedu. Because wakuona gore rachanga zvakadai zvisina kumira mushe. Choko chiketiwo suni chibaba zvekare. Zimdancehall. Aya maawards akachamacha muzinzo weZimbabwe mushure mekunge 1 maawards acho angaitwa navanhu vasina mari. 2 izvi zvakakonzera kuti maawards acho aflope. Zvino maawards acho akakachamadza vanhu pakuti pakacheka rega inge nevanhu 15 then paunoona vanhu vanenge 3 asana mbona kuchwa maawards akadaro kuti maawards panopinda vanhu 15 pavanhu 15 poita mataya yavanhu 3 rega izvi flope. Jah Prayza. Uyu muimba akabva kuburisa song yake iri kunzi asante. Iyi song yazazoona kuti aiwa muimba akabira vanhu. Mumwe muimbi wanonzi Bonto Manozva yakapedza kusumukira naye asina kana anomuziya ndiye akubirwa ndichida mufunzwire mega kubva kubhiti racho rangonodzurwa nemo. Une song kubva kumuimbi Bunny Bliss tichida mudzikire mega uye uchatama masong aBunny Bliss navanodze kubuda pascreen penyu. Take it to another level. Ndikadai zoshamisa uchiuba masaito dadisa manoda kutiputsa tova. Yo, Mr. Abra, crazy kid, the magic like abracadabra. Glasses are red, violets are blue. The shorter the skirt, the better the view. We are gonna treat you like a newborn baby, love you. No more heartbreaks because of what we have been through. Long in the grave, we are gonna send them down one and go down. We are looking for someone who can deserve the dancer crown. You know, famous Stephen Amara Brown, uptown.